ndakatosira kuti zvoni ndichatotengesawo ndite mari zvino sekuru wako waya wachindipengerawo kunda tovhara musika izvezvi. Muri kureva kuti sekuru wangu kachongwe vauya futi kubasa kwenyu? Wauya kubasa kwangu kuti taita noise nasekuru wako achindipengera kuti vari kufa nenzara iwe uchindipa mari uchindipa bhutsu. Saka manje izvozvo zvine basa reinini inini handisina pekugara. Sekuru wacho ndo atokanda bhegi rangu ndasvika bhegi rangu riri panze. Ameno mutoona zvekuita tingaita sei? Ameno pane room irimo umba imomo unongopindwa mu room irimo. Imama iri bhegi harina kana gumbezi kana shit hembe chete. Ndishuwa ndingararamba menyu imomo ndisina kana chekufuga. Kongwese ongochifugei. Ndaifuga kama gumbezi asekuru wangu kachongwa. Ukuda imba yekuloja kana kuti imba yekuita sei natsotaura zvisina zonzwisisa. Aiwa ka. Inini zvangu ka kuti ndiloje handina pekutangira. Asa zviri kuti mari handina. Ndobikirwa nani ndowachirwa nani ndingade zvangu kuroja. Tutongoonera pamwe chete kamaipesha. Tambirewo bhegi. Naiwe. Saka kurevesa kuti shuwa iwe watuya chokwadi kuzogara neni wewe. Zveshuwa. Ona ndabva ndapfugamawo. Taura chokwadi iwe ukurevesere zvauri kutauresha. Kurevesa maipesha. Kuti wauya uzogara neni wewe. Munoda kuti ndiite sei? Munoda kuti ndiite sei? Kana wauya kuzogara neni hapana chakaipa. Panapa usatombotya kusununguka panapa ndakafirwa chirefu wachinzwa. Ndine mwana wangu wani panapa anonzi Peshi. Ndiye wandinaye panapa ndakafirwa zvasekuru wako ava akachongwa ava sazviteerere baizvi. Havana baza izvezvizvi ndinogona kutovatema izvezvizvi. Zvasekuru wako anotopenga vai unotosununguka zvako pano. Zvavatoita izvozvo uchaona kuti inini zvandichavaita ndichavagadzirira sei. Kana panapa nezvandavaita ndifungidziro kuti vanosvika panapa. Nditombofungidziro kuti vanosvika. Asi watombovakiya futi kana ndavakiya ndavadzinganisa ndavashauta vakatiza vakadai panapa handifungidziro zvachada kana usangana neni. Zvakaoma. Gara hako panapa ndise bhegi mini. Mama bika here mbambo. Hamuna kana chinhu kana mafuta. Alright. Maini ndiwaridzirewo kandigare pasi. Matotanga so. Chakamutapudira wakanda kuti mugare mumba chii? Mumba macho muri kutonhora. Aiwa, tizizvo anorwara wachindetsa kana. Mangwana ndimwe mucharwara maini. Aiwa, inandirwa nenda siyana nemike. Gara yapa tona. Maini ni yazowaridze zvakanaka. Izvozvo ndozvisingade. Imike musatinetsemi. Mumba macho matonhora kana usikunzwa kuti kunze kunhasi kune makorere. Makorere iko ndimi kumazuva mega sei. Ndoramba ndichigara mumba iko kune makuti ikoko. Tigarire yapa. Aiwa maini ni musandidaro pamangwana ndimi mucharwara. Mwanzvida zvamunoita here. Aiwa mucharwara. Gare yapa. Mutaurise imi. Hey. Abasi pabhodha panapa. Basi. Makuita panapa pabhodha nditi. Aiwa. Chii chiri kuitika panapa? Sisi vari kurwara saka ndati. Saka kurwara kune basa rei kuti muitira maroja angu noise. Kaswera. Iko zvino mutwereti makunhuwa manditi. Hamusi kukwesha mutwereti. Mudumbu akachongwa. Mudumbu mune basa rei kune nani? Sumuka. Unorugara parodi parufona maroja angu. Handisi kukona kusumuka akachongwa. Akachongwa ndakuwara nemudumbu. Ndiri wako mudumbu uyu. Handiti. Mudumbu ndewako. Ndakakudza kuti tamukarwara nemudumbu yenyu panapa handiti. Dzokere kumusha, go back to sender. To home. Ndani kuti iwo munina wari kudla magwavha angu panapa nditi. Achipedza magwavha angu handiti. Asi iwo nzara kuita sekuziya magwavha angu. Pasa magwavha akabasa. Hatina chekudya. Hatina chekudya. Saka zvino mari ndoiwanepiko tiswera takagara. Musikana agara sei? Chaga mari kukwira nasi wako go back to roots. Inini manje unondikwana TV kuseri. Muri kundiitira musimbo inini. Ngokuti handichahwisisi kuti pamba pana muta sei. Papa penyeri panapa. Kwatorina mari totibatsirewo kamutipo mari. Mariani. Tiendeka kumusha. Chero kushanena kushata chihwati kwai baba vakuita basa rekupa vagwere mari. Yawandisa mari. Inini ndiri ambassador wezimasi. Ndoonekwa nyika yese ndichingobatsira vanhu inini. Hamuzoona kuti zvazviburizo. Ndona uyu ndakatomudza kuti ngauya pota aita mari chokusuka mapureti wangu akajamuka. Wakajamuka. Wangoti sezvo kune muzukuru wenyu mundani wokubatsira. Chirebvu akarogwa nemumwe mukadzi uku. Ndine basa rena chirebvu. Basa rena chirebvu inini. Chirebvu asisipo pana. Akachongotibatsirewo kani nemari. Akasingaziye kuti muzukuru wenyu ariko ndiye ari kubatsirai mazuva ano. Saka mukweva kuti saka iwe uchakunochiwa kwangu uzo. Ndinouya hangu akachonga. Aiwa kana uchiwa kumapureti haino problem. Chite iwe umbonotsvagira sisi wako chihuku nditi.
ndine mari aiwa maita basa vakachonga handitika aiwa itai mugware asi ndakambomuudza kuti aladhara kuti wadii kumboitawo semabhachura ka nanti akachonga andi mukadzi ari kumusha here kwaanozozviudzwa naniko tiri pano katiri varwere maita basa maita kana maita basa mungoona plani haiwa no gwara yenyu ndakupai authority yekugwara mukada kugwara na 12 okoroko gwarai mukada kugwara na 1 gwarai mukada kugwara na 6 okoroko gwarai panapa gwarai ndepenyu panapa gwarai zvarakuda zuva kusvika izvi zvikuda iso rakutodoka kati nakana chatamboisa aiwa no problem chero mukada kutora vatete vachigwarirawo pano yamugwara asi maipeshi chimbonyatsaiundudza taura muri kuti mimi vapeshi vadii ndikuti ndakakudza vanoti baba wapeshi wakashaya kare kare wani taura chokwadi ndikureva isazvo kashaya alright akuda nguonesana indau ndikuitira wakati pakuzotora mari apa ndinyatsomira ndichiziva kuti yababa yacho iyoyo kutora mari iwe ndakanyatsosimba ndichiziva kuti ndine baba ndibvunzawo kuda kungoziva kashaya wazondowa chirerembe dzangu dzese ndatova chaudhara ndatotega nditi hangu zvezvidhina izvi zvichioma zvirisei baba apo ndimenyu muri kungoona pamusha kudai takangotyora zvedu tingadii wakalesa makasimba here ko makadikwa amaichirepo vanofara vasikona zona uri kuita matama uri kuchengeta kuisusu unotiziva wani kuri seiko kwabva masango touya kudai soka kuda kuti tikutore panika tikatoda kuti tingonokandawana andati handingaiti ndiri ndega hanzi kuri kudiwa vanhu vauruko ndati kuna sawira wangu ko maipeshi inzakati nauyauya kwakutoenda kubasa kunoko tinodzoka nhasi kana kuti ndezvamangwana tinoenda tichidzoka asi nguva yekudzoka manje ka yarisingagoni kuvimbisa totonozvidziwa taarikoko asi zvandakapfeka azvo zviripo hapana kana dambudziko saka handitongo wakangogara pamba wanga wasviba nei ini ndakutombodai munoona zvekuita mumba umu ndasiya ka $5 pasi pepilo unozongokiyakiyawo saka regai tienda maipeshi regai nditomhanya nemukomana webhosi akambongandudza zvake nhau yacho iyoyo zvakanaka right polite iwe uri kureva kuti polite hausoda nemari yangu handiti iwe sakuroni imba dai ndakati hazvo nhasi kuita dai ndakaivaka here unonipa kuti iye zvina kushanya nokushata kuti baba ndiri kutanga manemba iwe usingandipi mari iwe unondipa mari nenhingi nemagadziko ako emberwa unasinzwa kwachipamba zvakanaka here kukupa kuti asi ndisazvo zvakomba right zvinhu ndezvokutaura anoti ini mandina mukadzi handiti indisina mukadzi iwowo uri kuuya panapa nezvikomba zvako ndipinda mumba manditi zvamemuchita mumba mandizimuri kudzisa imba yangu zvinhu zvisina hunhu handiti imba yangu inotorashika hunhu nekuda kwezvinhu zvamuchita mumba handiti verenga kuti zvikomba zvingani zvarai nazvo izo mota dziri kupaka mumba handiti vanhu vachiona mota shamwari dzei iko nokonzi landlord atenga mota handiti ndishaya mota iko nochirebvu iko nochirebvu pana mama muda mumba aiwa isusu ini nachirebvu takasiyana kamari yenyu ndikukupai zvikangoita chiti ndichakupai mari yenyu baba ndinokuigirai mari yenyu magadziko emubhero siyane nene futi magadziko emubhero yaya kuonekera zvako kumboita nezvekumazuva kana chatavasikanaudza vamwe madhira kana nenhamo iriko tiribo zvedu muribo here tiribo zvedu ava ndipa munini vangu romi uyu mutesi wangu tazviona asikana ane vakafidzana kunge imimi inini nani manje andakutozvidziwa ine saka wini bamunini wangu ava kungoriwo vanhu vakuru bamunini bebi saka chikufanira
baby bano sangane naro ende zvakaoma iwewe kapeshi todzoka chikutora mai mangani iribo saka blazima kuto makutoenda aiwa iwe takupa bhebi sara ipapo eka ndiri kusara zvangu but ukupedza nguva kaniita zvebhebi papo chikwe musaende kure orit ipapo handiti kami munokwatawo saka uribo zvaichiri iribo zvangu saka apa ndopamba pei ndopadziri peda saka ndiwanzi nyaya wainzwa nyaya ndainzwa but shaya zvakangooma so chii chakaoma futi unoda kuberekwa here aiwa asinoti kuberekwa shaya foni yangu inojuswa musoro wangu unogadziriswa pamantu pega pega neichitoda mari yekugadzirwa musoro ona zvawakutaura manje ini handisenzeka ndosaka ndamboti blazi vamire vasandisiye panapa ini ndangu handishande wini ndoda kuti taure chokwadi chekuti uzive kuitira kuti aiwe handizvo zvikundoona ndakaonekera kudai musoro wakanaka kwa inini zvangu wini kutaura chokwadi ka ndimai guru vangu ndimhanyirawo kuti ndinge ndiine musikana asi ndanga ndisati ndagadzirira kutaura chokwadi ya ende zvakaoma nekuti zvemusoro zvawakutaura kaizvi ini shuwa nekukura kwese uchiri kungofungirwa kuti hanzi namai guru handisati ndakuenda kubasa ndochengetwa nablasi asi wakanaka saka unondidi kunaka ndakanaka ndoziya ndaitengesa usiku baba chando chese chishindirova asinati unochisuma ndisimudzira asinati uno mwari mandisimudzira ndokutenda mwari ndokutenda baba right iwo ndo kuzvigona kaiwo uri kuita chipa singa Ndikutoverenga zvanga. iwo unoona kuti uri kugarira singa yangu zvino iri kutsemuka tsemuka kuti kubaduka kudai so uchigarira singa yangu Pane kamvuri kudai so ndichimboverengawo sezvo next month ndine exam. iko zvino ndiri ambassador wezimaseti handiti imi muri kuya muchigara zvinhu zvakavakwa neaseti handiti muri kusina muchigara panapa iwo zisisi wako vari kugara panapa handiti ndikakupa mari ukauya katsvaira kamwe handiti ngobhaisa kuti sauri sei iwo madeko wakazokurumidza kubuda zvati ngata kunoko Handati kusisika zviro zvazovata vega usiku. yoga sisi wani basa ri handi ndiwati chimama chacho ndiwo munhu wacho ndiwo ka landlord ndiwatori landlord woman maizimu asset mai ambassador Ndama ambassador. ndiwatori mai ambassador maizimu asset zvemabhuku izvi kaizvo watombozvisiya izvi tikatomboita isusu upenyu hwedu panani zvokuti izvezvi vanoona kuti chikoro kako chikoro hakuna chinombonyatso kutobuda chekuti tingatomboverenga inini panapa ndokuchengeta mabhuku andokona kuti hembe ikoso nehembe ndiri kutengera fashion ndine pa $5 zvinoita kutombokupa hangu ududuri kuona kuti unoita sei Maita basi. machipisi izvo kumba kundakatouya nemapotatoes zvinhu maroja akangodbvisawo $5 ndokukandirawo uchita sei Alright. chimbokuruka zvetimo tizinyatapinda muzumu chaivo zimwana rangu iriri Ndini chai. aiwa usundizve saka uri diyapo Hapana zvawo. sarucha sei unoisawo karuoko kuseri kwachibanu iwe unoziva kuti chero kushana nokushata chiuya chikudziva kuti baba vane chimoko chakadai so Manje azojikirera mwana akafizonga chichikira kawe. kushana nokushata akakodyira ipapa pakapo panaraka munhu ini ndakarova vanhu zvokuti iwe ndiwatori mai ambassador panapa mai kushina nokushata Tanficherei. iwe Ndiyamusazidara. nyatsokutora chimunoti Ah, sadaro. aishandisai Oh. don't forget Mecha basa. Aiwa, Usifonere mali ini zviziva. ndozvanditorisa Mecha basa. Fona ina problem. Ndozidina zindalala sei. kuzvina anoona chichi Eh. toda kukirina tumaroja tose tirumbamo handitika tatokirina iwo ndiwakutanga kutora vanhu chipaila tora vanhu Saka ndotora vanhu ndonzwa kudaka. vanonzwa kudai vanobhadhara in time Kuti kuzoti ndakazotora ndakabvachura mamwe aya ndakabhadhara in time. Asi tinozo aiwa no problem iwe kuziva ndichisvika nako newo pagoko pachitekete paipai tichienda newo pahwasha achinyatsoona kuti ndivakachongweri papa kushanda nokushata ndakarova gumukumu ndichita kusumudza musoro ngegumukumu hede. kane maweids chimbosumuka umbondipa zvakanaka Muda kunyazotwa sei. Hede. kumana vanhu vese vanyatsoona ndindiri apa
Usendeshe kudaro naye. Hayi wanga ndingopinda mpasa. Wakomana. Handishe. Ambassador. Ndichakasununguka. Ambassador, mukadzi wambassador. My ambassador. Weekend yatoperera kudzokera kubasa. Uroenda kubasa. Ndimaita zvakanaka asikana tambotandara tese bekuwe. Anti. Kwasei kuvarumba kubasa ukavanetsera. Aiwa, varibhuwa, varikukotauro imwe waiziya. Semunhu anopuwa munhu cash ona. Mutomboshingirira kwamungakuita sei kwesi kuda kuraramisa mhuri dzatinadzo asikana. Aiwa, ndombodaro. Ika zviri right. Patisha, pane nyaya yekundinetsa. Ndeyeko shamwari. Ndine vakomana vakuti vandodanana nawo izvezvi. Vanzi udini? Chirebvu nablouse. Ko chirebvu aumbozivira, unombonzwa neinformation yekuti anogara kupi? Chirebvu handane nguva. Handisitomboziva kuti anogara kupini. Saka ndokotori pangu blouse. Izvezvi nhasi blouse anga atori supposed toyoshondora nhasi. Asi iwo kungomudzeri nezvenhumbu. Ari kungosuspect. Asi andataura zvangu but ari kungosuspect. But unongomupa kana achida kungagozozvita sei? Aiwa, rega ndiende kuna blouse. Ini chirebvu ndakapedzisira ngomuona paaigara panapa. But akanetsana nalandlord kachongwe saka handisitomboziva kuti akazombofamba sei bai. Yachirebvu inotonetsa. Haana kana dhiri munhu wayo. Hanzi ukati haana mukadzi kana kuti hamene madhiri anenge achingoita. Anongotendera anyatsonzwisisika. Akapedzisira kuuya achida wini. Kai akawina handinokasaka kushanda nawo. Ndokaziya kakamusikana keke kakanaka kai. Pane munhu waida kukarongera. Ndopandakangopedzisirawo zvichingodaro. Saka sikanaka. Mama ona kuti mamabata munhu asingaite kapepa. Isha pepena ndawira sha. Saka uchaita sei manje apa? Iyo utongorowo masiriasi seimwe yeya. Nokuti ukada kutongoita zvisina kungwara ka. Amenana munoirusa. Blouse ndombiga. Ingasarudo here. Blouse kawari. Masirudo here. Aiwa blouse kawari. Nezvebhonzi ndombonzi ndimbokupawo. Asikana. Aiwa ndomurewe. Mukadira unotirwadzisaka. Aiwa. Ndautochikira pamwana mama vani. Saka iwewe vana mama wakaita sei nawo? Wakavanga waudze kuti wanga usati waudza. Ipapo pari kusvikisha mwana sandavaudza. Saka uchaita sei manje? Ndodii.